When SADC realized that in the will, that is SADC in Zimbabwe via ZANU-PF are the hub of evil, SADC might begin to unshackle itself. Hazvipere mushe panapa. Tooneka kuti aiwa, SADC yakunzi aiwa yachizocheka manje, yakuzodonha. Ndako kuti vakuchiona kuti aiwa, kune kuora kurimo muthe Southern African Development Community, SADC, kuri kukonzereswa nethe ruling party ZANU-PF. Panoona kuti aiwa, nyika yeZimbabwe ine uchairmanship hwayo iri kukanganisa mamwe head of states. Tisanapinda masviko anobuda nyoko panapa, tiona kuti aiwa, ZANU-PF ichiblamewa. Ndobva wasubscribe, like, on the bell icon. Timita paendo paJoseph Kalimbo anoposta this picture yamuri kuona kuti aiwa, iZANU-PF member aiwa anonoonekwa kunyika yeBotswana, aiwa achimobiliza kuti aiwa, mutungamiri wenyika iyoyo agowabetsera pamaelections. Anyora achiti, "ZANU-PF members are in Botswana campaigning for BDP. They say they will be teaching ruling parties of both Botswana and Namibia on holding free and fair elections. From Gaborone, they also visit Windhoek to campaign for SWAPO. Both Botswana and Namibia go to polls in 1-2 months time." Panapa ndo masvika ari kubuda panapa zvinzi aiwa, nyika yeZimbabwe, the ruling party ZANU-PF, anoonekwa aiwa nyika yeBotswana, mamembers ayo ariko achiti ari kuda kunobetsera nyika yeBotswana pamwe chete neNamibia kuti aiwa, vangaita mafree and credible elections sei. Panapa tinoona kuti nyika yeZimbabwe kana the ruling party ZANU-PF in a record yekuita mafraud elections, zviri supported nethe SEOM report, but unoona vaona vachifamba vachitoti aiwa, toda kunovabetsera kuti macredible elections aiwa anoitwa sei. Zvatongova pachena kuti it is well known for rigging, which means saka vachaenda ikoko, they will be teaching them how to stay and remain in power through rigging. Mashoko ari kubuda panapa vachiaccuswa zvinzi aiwa, ndokuora kuchakonzeresa kuti SADC ive discredited, isheke, SADC icollapse. Kurudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pethis involvement yethe ruling party yemunyika yeZimbabwe kune dzimwe nyika? Pinai comment section medu, musaona subscribe, like, noturn on the bell icon.